Wako. Iyo moyo. Haleluya, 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 haleluya. Kugare kwamuri. Kugare. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinotenda Mwari nenguva ino yatipa yekuwanikwa tiri vapenyu tichikudza ivo vemasimba ose ivo vanogara nokusingapere. Ndovimba kuti muri vapenyu mativi mana enyika kwamunova muri kuzere nezvakaipa zvinokuvingai zvinokutaimirai Ana COVID-19, matsotsi, mhondi, zvirwere zvakasiyana siyana zvinowanikwa zvichikutaimirai. Asi zvose izvozvo munowanikwa muchikundiswa naMwari, tichitenda kuna Mwari kuti tiri vapenyu tose, nyama nemweya zviri pamwe chete. Naizvozvo ndinokuudza iye wamasimba ose anogara nokusingapere, aivapo, kuvapo kusati kwavapo. Zita rake anonzi Jehovha Mwari waIsraeri, kana kuti Jehovha wehondo, Mwari wamasimba ose. Ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Ameni. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, nekuda kweropa rake, nokuda kwekufa kwake nokumuka kwake, takapiwa upenyu muzita rake. Naizvozvo iye akapiwa zita rizati rapiwa mumwe munhu pasi penyika, nyangwe kudenga, akapiwa zita rekuti Kristu Jesu. Naizvozvo nezita iroro, zita raMwari, Tinoridana mazuva ose kuti atirwire, kuti atisunungure, kuti tive vakasununguka zvazvokwadi. Naizvozvo mabvi ose kudenga napanyika yose anogwadama pamberi pake vanomunamata, vari kudenga, vari panyika, nevari pasi penyika, vari pasi pemakungwa, nevakashaya vari kuHadhesi. Mabvi ose anogwadama pamberi pake anomukudza. achimuti Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko, azati ari mweya wakafa ukamuka, asi ari mweya mutsvene mupenyu akabva kuvapenyu kumusoro kudenga. Mweya mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Tingatuke nyangwe kumhura vanotitungamirira munyika dzekwedu, tingavashuvire rufu, Tingatuke nyangwe Mwari, nyangwe Kristo chaiye tingamutuke, nyangwe vabereki vakatizvara tingavatuke. Asi ani naani anowanikwa achituka nekumhura Mweya Mutsvene waMwari, munhu uyeye haangambofa akaregererwa nekusingaperi-peri. Munopiwa chiratidzo chezvakaitika murenje. Mweya Mutsvene waMwari akataura akati, vakandishungurudza murenje vanhu ava. Naizvozvo havangafi vakapinda muparadhiso rangu. Inhaka yekuti vanhu vanonzwa shoko evhangeri ichipinda nekuku ichibuda nekuku, asi zvino akaropafadzwa anonzwa evhangeri yaMwari achiichengeta pakadzikadzika pemwoyo wake. Naizvozvo iyeye munhu iyeye achanzi wakaropafadzwa, munhu iyeye achanzi mutsvene waMwari. Naizvozvo ndinonyengetera panguva ino ndichikudza iye wamasimba ose kuti iye wamasimba ose zvaakatiisa panyika ino waiziva kuita kwake, waiziva nzira dzake. Nzira dzaMwari dzakasiyana nenzira dzedu, naizvozvo kufunga kwaMwari kwakasiyana nokufunga kwedu. Tichiziva chinhu ichocho, tichabva tabatisisa tichiziva kuti Mwari haana kutiisa panyika ino kuti titambudzwe nowakaipa, asi Mwari wakatiisa panyika ino kuti tisimbiswe nowakaipa, tisimbiswe nemiedzo yose ingauye, tisimbiswe nezvimhingamupinyi zvose zvingauye panyika ino, zvipi nezvipi zvingauye panyika ino, ngazviwanikwe zvichiuya panyika ino kuti tiwanikwe nekuzvikunda nekuzvikurira. Ndaishe wedu wakakunda miedzo yose. Ishe wedu akakunda Satani chaiye amene panyika ino. Naizvozvo Ishe akauya kuzotigadzirira nzira, akauya kuzotidzidzisa maitirwo azvinoitwa. Naizvozvo akatikumbirira mumwe Mweya Mutsvene waMwari, akatikumbirira mumwe Munyaradzi, akati, Zvino zvandakuenda kuna Baba, Ndakuenda zviri nani ndiende kuna Baba kuti ndiende ndinokukwanisa kukukumbirirai mumwe munyaradzi kuti ndimutume auye kwamuri. Kana auya kwamuri achakudzidzisai zvose zvinofanira kuti zviitwe, zvinenge zvasara zvacho ndichawanikwa ndichizadzisa kana ndichinge ndichiuya. Naizvozvo tinotenda kuna Mwari kuti mazuva aya aswedera pedyo, ushe hwekudenga hunoswedera. Tarirai zvose zvakanyorwa mubhuku zvinowanikwa nekuitwa nekuzadziswa. Tarirai zvirwere zvisingarapike zvako. Tarirai guu rehondo, asi hondo yacho isingaitiki zvapo. Tarirai kunyika dziri kudengenyeka, pasingafanirwe pachidengenyeka nyika dziri kudengenyeka naipo. Naizvozvo tine kutenda kuti tarirai Ishe vakataura zvinhu izvi kuti mukaona zviratidzo izvi zvakuitika, zivai kuti ushe hwekudenga hwakuswedera. Mweya Mutsvene waMwari akataura paimba ino, akataura mukereke yaMwari, akapa semuenzaniso webhuku yakavhurwa, yakavhurwa saizvozvi izvi bhuku, zvikanzi tarirai muenzaniso wekuguma kwenyika, tarirai kuti mapeji mazhinji ndo nguva yararama vanhu panyika, mapeji mashoma ari pabhuku ndo makore asara panyika kuti vanhu vararame panyika, nyika isvike pakuguma. Tarirai zviratidzo zvakuonekwa, tarirai zviratidzo zvakubuda pachena, tarirai antikristu akuzviratidza asingasatya, tarirai zvose zvaakuita zvakaipa zvakubuda pachena. Varume vakuroora vamwe varume, vakadzi vakuroora vamwe vakadzi, matsotsi akuwandisa panyika, mhondi dzakuwandisa, maabortion akuwandisa panyika, ngunzu chaiyo chaiyo yekuwandisa panyika. Huwori chaiwo kuba mari yenyika zviri kuwandisa, huwori pamabasa zviri kuwandisa, zvose zvinowanikwa zvichiita zvakaipa zviri kuwedzera panyika ino. Naizvozvo ndezvipiko zvamungati zvaderera? Kana ari makuhwa, makuhwa acho mazhinji, newo maWhatsApp akati kuuya aya, namaFacebook akati kuuya, makuhwa aa mazhinji awanda panyika. Kuchiva kwawanda panyika, social media kungova kuchiva bedzi, hapana zviripo. Vanenge vachiposta mifananidzo yavo vasina kupfekapo, vanenge vachiita zvisina maturo ipo, vachiita zvinonyangadza Mwari mazuva ose. Tarirai kuguma kwenyika kwaswedera, ushe hwekudenga hunoswedera. Zvose zvakanyorwa mumurayiro waMwari Usatuka, usauraya, usachivawo kwako. Zvose zviri kuwedzera nokufamba kwenguva zvichiratidza kuti tarirai ushe hwekudenga hunoswedera zvazvokwadi. Tarirai ushe hwakudenga hwaswedera. Utsinye chaiwo hwawanda pakati pemwoyo yavanhu. Kuzvikudza kwawandisa pakati penyika. Vakawanda vanozvikudza, vakawanda vanozvikudza, ivo vachipedza kuzvikudza obva vachiva kuchiva kwavo. Vapedza kuchiva kwavo obva vada kuti kuzvikudza kwavo kuenderana nekuchiva kwavo, asi mari yacho havana mari yacho yekuzvikudza, vobva vanoromba vachiramba vachiwedzera zvivi pamusoro pezvivi. Zvose zvakatanga nemuromo wemunhu, zvose zvakatanga nekunzwa kwemunhu, zvose zvakatanga nemeso ekuona kwemunhu, zvose zvakatanga pamwoyo wemunhu, kuti mwoyo wemunhu wakasvibiswa nezvakaipa. Mwoyo wemunhu ukaona zvakaipa, mwoyo wemunhu ukanzwa zvakaipa, naizvozvo munhu akataura zvakaipa, akaona zvakaipa, akazviteera, akateerera izwi rowakaipa, mwoyo wake ukasvibiswa pasi pezuva. Ukaona muzuva ranhasi une makuhwa, ukaona muzuva ranhasi uri munhu anotaura nekuchonja vamwe, ukaona uri munhu anonyunyuta nguva zhinji, ukaona uri munhu anoba, ane ruoko rwakareba, ukaona uri munhu iwe anoonekwa achiita godo, godo bundu richizara pamwoyo pako. Ukaona uchiita zvinhu izvozvo, ziva kuti uri mumwe wamaantikristu. Ndaa Ishe wedu haana kutidzidzisa zvose izvozvo. Ishe wedu akatidzidzisa rudo. Idawo kwako sezvaunozviita iwewe, ndiwo murayiro mukuru. Mirayiro mukuru ndeipiko? Murayiro mukuru ndeyekuti ida Mwari wako nesimba rako rose, namano ako ose, nezvose zvako zvose. Unoteera pane uyu murayiro ndewokuti idawo kwako sezvaunozviita iwewe. Mimwe murayiro yose iyi inoumbiridzwa yose kubudikidza nemirayiro miiri. Zvino kana iwe uchiitira mumwe makuhwa, ungada here kuzviitirwa iwe? Ukaona zvichiti ansa ichibuda ichiti kwete, watoziva kuti muroyi ndiwe. Zvino tiri mapofu, tose takaiswa panyika ino samapofu, takazvarwa panyika ino samapofu. Saka uchiona mwana mucheche achizvarwa mudumbu ramai vake, anozvarwa akatsinzinya, anozvarwa ari bofu, asingatoona mazuva mairi matatu, nyangwe svondo asingaoni, akatsinzinya, anozvarwa ari bofu, pasina zvaanoona zvenyika, pasina zvaanonzwa zvenyika ino, anozvarwa ari bofu. Naizvozvo isu takaiswa panyika ino tiri mapofu, takazvarwa panyika ino tiri mabofu. Naizvozvo tinorarama tiri mapofu, asi uyo anosvinudzwa zvazvokwadi ndiye anosvinudzwa pamweya mutsvene waMwari, anonzwa shoko yevhangeri yaMwari obva atendeukira kuna Kristu Jesu, tomubhabhatidza muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Ipapo munhu uyeye achasvinudzwa mweya, mweya wake Meso ake achazarurwa, achabva aona zvazvokwadi kuti aiwa, ndakanga ndiri bofu asi ndakuona. Tarirai varume, ndakanga ndiri bofu asi apa ndakuda kuona. Naanenge akuona zvekudenga, anenge akuona zvazvokwadi, naaponesa mweya wake. Ukarambirira uri muzvivi, ucharambirira uri bofu. Vose vasati vatendeuka mapofu panyika ino vakange vachibuda vachienda kumabasa vachiona zvavanenge vachiita, asi mapofu pamweya, hapana chiri kuonekwa. Nyika ino painoguma ndo pauchaona kuti zvirokwazvo waiva bofu. Kune vaya vanonzwa shoko evhangeri ichipinda nekuku ichibuda nekuku, vakafanana nemwana anotsurwa navabereki vake kuti usaita chakati, asi iye anodzokorodza oita izvozvo. Ndakutsurwa kwake nekurayirwa kwake zvapinda kunzevei zvikabuda kune imwe nzevei, shamhu inobuda ipapo, munhu anorangwa. Purezidendi wedu anobva ati tinokusvasvanga. Unosvasvangwa nayo shamhu. Ndawarayirwa iwewe ukatsurwa, dzikapinda nekuku dzikabuda nekuku. Iyoyo ndo unonzi unhubu. Zvino panyika pano pane nhubu zhinji, nhubu dzinonzwa shoko yevhangeri yaMwari dzobva dzaregedza kutendeuka kuna Mwari. Vanoinzwa evhangeri vobva vaita opposite nezvinoreva shoko raMwari. Vanopikisana naMwari pakureva kwaMwari. Vanoita ivo kuda kwavo. Ndaa mwoyo yavo yakasvibiswa nenyika ino. Vakanzwa zvakaipa, vakaona zvakaipa, vakarambira vari muzvakaipa, vakanzwa shoko yevhangeri vakairamba, vakaramba vachiita kuda kwavo. Mwoyo yavo ikaramba ichisvibiswa kusvika mwoyo yavo yasviba zvekuti hapasisina point of return. Pane vakazvarwa vakadaro, vakazvarirwa Hadhesi, pane vakazvarirwa kudenga, pane vakazvarirwa Hadhesi, pane vakazvarirwa kuponeswa, pane mudziyo vakazvarirwa kungoparadzwa kuenda kumoto straight saJudas Iscariot. Pane mudziyo mizhinji zhinji yakadaro. Zvino panyika ino tose tiri mapofu, tisati tanzwa shoko yevhangeri, tisati tatendeukira kuna Mwari, tose tiri mapofu. Asi mushumiri anouya, muparidzi anouya, mufundisi Chaboko uya akuparidzira shoko yevhangeri pano, okuti muchinda tendeuka, imi amai tendeukai, ushe kudenga hunoswedera. Tokubhabhatidzai muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene waMwari. Mobva maponeswa zvazvokwadi. Meso enyu achasvinudzwa, mwoyo yenyu ichazarurwa, muchauya kuna Kristu, muchaponeswa neropa raIshe. Ropa raIshe harina kuuya kuzoponesa nyika yose, asi rakauya kuzoponesa avo vanotenda nekurigamuchira. Ukatenda kushoko raMwari, evhangeri yaMwari, kutenda kuna Ishe Muponesi Kristu Jesu, otendeukira kuna Mwari, tonokubhabhatidza muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene. Hakuna rimwe zita rinobhabhatidzwa munhu, hakuna rimwe zita richasvinudza meso enyu. Vamwe vachati ah, takanamata kare, takakurira kuchitendero, takazvarirwako. Izvozvezvo hazvikupe license rekupinda kushe hwaMwari, hazvikupe license rekubva pakupofomaka kwako. Ndaa kwacho kwawakati wakakurira kwacho ndo vakarasika vakuru vacho kubva pakutanga. Zvino tingagare here matope nokuti ana baba vedu vakagara matope? Tingagare here mudanga remombe? Ndaa madzitateguru edu aigara matanga emombe. Hatingagare mumatope nekuti madzitateguru edu akagara mumatope. Kwete. Tinoteerera shoko raMwari, evhangeri yaMwari, toona kuti kubata kwavaiita ndiko here. Hatingoisa musoro pasi tongoti ameni ndizvozvo, kwete. Ndaa shoko raMwari rakauya kuzotivhura meso. Mweya Mutsvene waMwari ndo basa rake rakauya kuti ativhure meso tione zvazvokwadi kuti chitendero ichi ndicho here ichi. Kwakauya n'anga panyika, n'anga dzikauya dzikakanda makwati, dzikakanda zvose mishonga yose panyika, zvikanotora miti mitema, akakupai miti mitema mukatenda kuda izvozvo, mukati ava ndo kunonzi kunamata uku. Zvino mwana wake paakazvarwa, akazvarwa ari mazviri, akati baba vangu vaita sazvizvi, neniwo ndakuita sazvizvi. Mwana iyeye akanzwa shoko evhangeri akatendeuka kuna Mwari, anoponesa mweya wake. Baba vake n'anga ndunge anoenda kunoparadzwa gomba rakadzika dzika romoto. Edu machechi ndaa 1920, mamwe edu ndaa 18 chakadaro. Chechi yaipinda Judas Iscariot unoiziva, yakaparara kare kare, yakatanga kare kare. Chechi dzevaRoma dzamunoteera dzakatanga kare kare. VaRoma ndo vakatora Ishe Kristu vakaenda vakamuroyera pamuchinjikwa. Ivavo varume ivavo ndo vakanotora Ishe vakati, murume uyu unozviita mwanakomana waMwari, unozviita Mwari, naizvozvo murume uyu ngaaroyerwe pamuchinjikwa. Ndo machechi akatanga kare, ndo amunoteerera mota nokuti akatanga kare, ndo atinofanira kuti tinzwe. Jerusarema idzva rakatanga musi uno, hatingateerere Jerusarema idzva rakatanga musi uno. Saka iwewe ndiwe unoziva mutangiro waMwari, ndiwe unoziva panoda here Mwari kuti atangire ipapo. Mwari anotanga paada, Mwari anoita zvaada. Rino Jerusarema idzva rakaumbwa nashoko raMwari. Mwari akariumba akamisikidza kereke yake amene oga. Hapana simba remunhu rakaiswa pabasa iri, asi iye Mwari akazviita nokuda kwake nesimba rake roga. Naizvozvo tinomukudza Mwari naizvozvo kuti pano paJerusarema tinotenda kuna Mwari kuti Mwari akatimisikidza pano, tikauya pano tikanamata Mwari. Naizvozvo Mwari ngaakudzwe nenzira dzake nokuti ndedzepamusoro. Ngatipinde mubhuku. Kunache moyo wangu zvako. Mavara makuru aripo muna Johani 9. Jesu unoporesa munhu wakaberekwa riri bofu. Zvino pane murume wakaberekwa ari bofu. Kubva mudumbu ramai vake aiva bofu. Akabarwa ari bofu, akakura ari bofu, akaenda kuchikoro ari bofu. Akanyora maorevu ake ari bofu. Akapedza kunyora ari bofu, akaita murume mukuru ari bofu. Makore ose achizivikanwa kuti uyu haaone, kusvika akukuta zvinhu zvekukumbira murodhi, achigara patemberi achikumbira vanenge vachipfuura kuti ndipeiwo, achiita basa rekupemha nekuti haaone. Ndozvimwe chete zvakaita nemi imi nyika. Iwe nyika ndozvauri, kuti uri bofu. Ndichitaura pamusoro pako iwe chete kuti muri mapofu, kana musati matendeuka muri mapofu. Tinokufananidzai nemurume uyu, asi paupofu hwenyu vanobva vabvunza kuti ndiAdhamu naEvha here vakatadza kuti muye mapofu saizvozvizvi? Ishe obva ati kwete, haazi Adhamu naEvha akatadza kuti muite saizvozvizvi muye mapofu, asi kuti Mwari akaita kuti muye mapofu kuti ushe hwake hukudzwe mamuri. Simba raMwari ngarikudzwe mamuri. Saka akatisika tiri mapofu, akatisika tose tine mukana wekunzwa shoko evhangeri, tendeuka kuna Mwari. Akagara atisarudza pakati pavanhu, akati ndichakusarudzai pakati pavanhu, asi vanhu vangu vachabuda pachena kana vachinge vanzwa shoko yevhangeri yangu, obva vaitenda voigamuchira. Ndichapatsanura vanhu vangu kubva paboka huru, ndichaisa boka rangu ipapo, ndicharinyurura kubva ipapo nerubhabhatidzo romuna Kristu. Saka uchiona mapofu mazhinji ari panyika ino akanzwa shoko yevhangeri havaitenda, havaigamuchira, havatendeuke. Asi avo maboka raMwari vakanzwa shoko yevhangeri yaMwari ichiparidzwa, vanobva vanzwa shoko vorigamuchira, vobva vatendeuka. Ndandoo boka iro rakaiswa naMwari panyika ino kuti Mwari akudzwe matiri. Saka kana wakatendeuka, kudza Mwari nemabasa iwayo, kudza Mwari neizvozvo. Da uri uri mumwe wemakwai ari muboka iro, boka raMwari, boka rakagadzirirwa kuenda kudenga, ushe hwekudenga. Asi ukaona uri muiti wezvakaipa, ukaona uchipikisana neshoko, uchiona uchipikisana nokuda kwaMwari, chibva waziva kuti iwewe uri vamwe verimwe boka renyika iro risati rasarudzwa. Ndahudi kunyengetera, namata hahudi, kuzwa evhangeri hahudi, svondo unenge uri kubhora kana kubhawa, zuva rekunyengetera uri kubhawa izvezvi. Mumwe anotonobhuka overtime kuti beta ndinoshandira 2 cents pana kuti ndinamate wamasimba ose, obva anyepa kuti handipo varume, ndiri kumabasa, mabasa edu munoaziya. Obva vaendako, obva vaenda mwedzi wese vari ikoko, ozodzoka kana zvinge zvaoma stereki stereki, ndopavanodzoka vachitsvaga munamato kumunhu waMwari, vakabata kagugu kemunamato kuti munhu waMwari avaitire munamato. Ukaona uchiita unhu ihwoyo, ziva kuti uri mumwe werimwe boka iro renyika risati rasarudzwa kupinda kuparadhiso yaBaba. Paradhiso yaBaba ndiye avo vakazvipira. Ukazvipira kuna Mwari, zvipire kuna Mwari zvazvokwadi, kwete kufunga Mwari kana uchinge wava munhamo nematambudziko. Baba vanenge vachiona ja, ukadziona dzauya zvaoma kuti dzindinamate, dzinofanira kuomerwa nezvinhu. Pakadaro Mwari anobva apa Satani simba kuti nasikoparadza zvinhu zvake kuti vauye kuzonamata zvazvokwadi. Ndopaunoona kuti pese paunoenda kubasa zvinhu zvakadhakwa ikoko, asi paunouya kuchechi zvinhu zvae zvichifamba mushe, zvichifamba zvakanaka uri pachechi. Paunongoti ibvei chete, ngorovha chete, ogara ikoko, zvobva zvadhakwa ikoko. Vamwe Mwari akatosvika pakuati chimbomirai kuvapa mabasa nokuti havasati vakura pakutenda. Mukavapa mabasa vanoenda kubhawa straight. Ndo vamwe vaya vatikaona vatakafamba navo kuti vaichema mabasa, vakakumbira mabasa pana Mwari, vapiwa mabasa, vachingotambira first pay kubhawa. Uyo aenda kubhawa atenga doro, uyo ahodha hure. Saka ndo zvavaida here kuti Mwari avapei? Navo mwana amai vachitokumbirawo mabasa, tokumbirawo mabasa, chengete mhuri dzedu. First pay uyo anyora nyora fesi yese ine musoro wacho zvimawivi, aisa nzwara dzakareba kudai so, uyo kubhawa. Saka ndizvo here zvamaida kuti Mwari akuropafadzei nazvo izvi? Kuti muite zvifeve zvekubhawa. Ko zvamaiti muda kungowanikwa muchipa hama dzenyu zvekudya wani, kuriritira mhuri dzenyu, ko zvamava kuenda kubhawa zvino? Saka maropafadzo mazhinji amunokumbira mamwe acho hamuapiwe nekuti mwoyo yenyu haingamagamuchire, zvinokuendesai gomba rakadzika dzika. Mwari, Mwari ndiropafadzei, e Mwari, Mwari ndiropafadzei. Asi Mwari ndiye anoziva zvakadzika dzika zvemwoyo yomunhu, achiziva kuti ava tikavapa vanoenda kugomba rakadzika dzika. Zvino Mwari anokupa, anokutsanangura, obva akupa zvishoma, kuti vapei zvishoma muvaone maitiro avachaita. Zvishoma izvozvo zvavapiwa, obva watobvarura bhachi nezvishoma zvawapiwa izvozvo izvi. Apo Mwari ane zvikuru zvaakakugadzirira, zvaanga achida kukupa, asi ada kupa, akupa zvishoma, zvishoma izvo zvizvo, obva watoti ina handichada zvaMwari, ndakuenda kubhawa. Varipo vakawanda vatikafamba navo vakaita saizvozvo, vakakumbira Mwari sirivhera nendarama. Mwari tokumbirawo mabasa edu aropafadzwe. Mwari akaropafadza mabasa avo, asi varopafadza mabasa avo vakadzokera kumabhawa, vakadzokera munyika nezvishoma shoma zvavakapiwa, asi kwavari vakaona kunge zvihombe, vakaona kunge zvaita zvazvokwadi. Zvino Mwari akati aiwa ka warasika nepfuma yandamupa, warasika nezvishoma zvidiki diki zvandamupa, asi ndine zvihombe zvandakamugadzirira zvokuti dai akandinamata akawanikwa akatsunga akakura pamweya ndaizowanikwa ndichimupa times 100 zvaari kufarira izvi. Saka usati wakumbira maropafadzo kuna Mwari, tanga iwe watsvaga Mwari, tanga warurama, tsvaga kururama muna Mwari, tsvaga kukura muna Mwari, ozotsvaga maropafadzo aMwari anouya amabhonasi. Munoti Mwari ruoko rwavo rwakapfupikiswa here kukuropafadzai? Munoti Mwari akatadza here kukupai mabasa amunochemerawo kana vachida kukupai? Nyangwe ngoma chaiyo ichipiwa mwana, ko basa chii? Ngoma chaiyo yakazvarwa chinzi haizvare, Mwari anoipa mwana kuti kukudzwa kwake nezita rake rikudzwe maari munhu uyeye. Vakawanda izvo vanobvunza kuti ngoma hadzizvare, dzinozvara ngoma, asi zvinoitwa kuti baba vakudzwe maari. Vanoona zvinenge zvaitika izvi vachabva vakudza Mwari, zvosimbisa pakutenda kwavo. Iye wacho nyakuitirwa ndiye anofanira kukudza Mwari number one. Wakanga usingashande ka, wakushanda ka iwewe, chikudza Mwari ndiwe number one, unofanira kutanga kudza Mwari. Ndava wakanga uri chigunduruka iwewe, usina kana pekubata. Mwari akakupa zvekuita, akakupa basa, akakuropafadza, ndiwe unofanira kuita number one kuti amen. Wakanga usina mwana iwe, wakatoudzwa iwe kunzi hauzvare iwe, uri ngomwa, asi Mwari akakupa mwana, akakupa mucheche, akakubatisa mucheche maoko mako. Naizvozvo ndiwe unofanira kutanga kuti ameni number one. Wakanga usingaroorwe iwewe, mhepo dzemadzinza iwewe, mhepo dzekwenyu dzakakumomotera kuti hauroorwe iwewe. Zvipikirwa zvakapikwa kare nevakafa kare, madzitete eutsinye akakubopai kuti musange muchiroorwa. Asi zvino Mwari akakupa muchato, Mwari akakupa murume, ukaroorwa zvakanaka futi, ndiwe unofanira kutanga kutoti ameni number one. Wakanga uchirwara iwewe uri pamubhedha, wakuda kutofa, wasara patambo, vanhu vatobhadhara mari kumakuva, vakomana vanochera vatochera kare, vamirira zuva nemisi. Chiremba atonyora pasi kuti nhasi nhasi hapfuure, nhasi uyu anenge apari pasisi. Sanorongai varume, sanofambidzai, fambirai zvinhu izvi, fambirai mapepa emunhu nguva ichiripo. Vakuru vakatokuudza kuti usanorayira nhaka dzako, ukatanga kutorayira nhaka iwewe uri pamubhedha werufu. Asi Mwari akakupa upenyu, akakuwedzera mamwe makore, ukadzoka chaiko kuva munhu akasimba. Mwari akaita kuda kwake, Mwari akakuzwa mauri. Ndiwe unofanira kutanga kutoti amen nhasi chete. Asi kwete, nokuti uri bofu hauone, uri bofu hauone zvose izvi. Da zvakaitika kare, oti nezvakare, asi Mwari akazviita kuti iwewe nyakuitirwa atende. Ndava vanoona vanokwanisa kuona wotadza kunzwisisa kuti wakanga wasvika palevhel yakaita sei. Iwe amene ndo unoziva levhel yakwanga wasvika, lowest level, kuti nandaenda arume, dai pasina Mwari uyu. Zvinokupupura ikoko, uchipupura zita raMwari mune zvakanaka, uchipupura zita raMwari mune zvakaipa zvose. Mwari anokudzwa mashoko iwayo. Ndakanga ndafa ini, vanhu vakatochera makuva, peri yaodha yatobatwa, yamirira signature chete, peri yaodha yako iwewe. Mwari akati kwete, muwedzerei mazuva munhu kaadzokere panyika andinamata atendeuka. Mupe mumwe mukana wekutendeuka. Ukapiwa mumwe mukana wekutendeuka, haudi kutendeuka. Izvo zvaudi. Wabva kuwedzerwa makore, wabva wadzokera muupombwe, chihure, dzokera mudoro, mbawa. Asi wakanganwa ka iwewe kuti iwewe wakachema ka uri pabhambedha ukufa iwewe, ukachemera Mwari, ukakudza Mwari, ukati Mwari ndipei mamwe makore, ndichatendekera kwamuri, ndichashandira imimi. Zvino mabasa auri kuita ndokushandira kwacho, hakuna zvakadaro. Zvino one number yakati panai. Wakati achipfuura, akaona munhu wakanga ari bofu kubva pakuberekwa kwake. Vadzidzi vake vakamubvunza vachiti, Rabhi, ndianiko wakatadza uyu kana kuti vabereki vake vakabereka riri bofu? Mubvunzo. Ndianiko akatadza Ishe pakati paAdhamu naEvha vakatibara tiri mapofu tisingaone zvokwadi yenyu? Makada kuhwanha naAdhamu naEvha nhasi chete, munoda kuhwanha naAdhamu naEvha imi. Ah, isina vanhu guys. Baba vedu Adamu akatadza saka nesu takatadza ndizvozvo tvatadzei mozvikudza kune izvozvo. Zvino Ishe ari kuti kwete, haizati ari Adamu naEvha akaita kuti iwewe utadze nhasi. Adamu naEvha ndiye ati ubere mari, ndiye here ati uite mumwe mukadzi pane mumwe mukadzi, ndiye here ati uite ungochani hwauri kuita uhu wekuda murume achida mumwe murume, mukadzi aida mumwe mukadzi, ndiye Adamu here adaro? Imi ana amai munoita zvikomba, amai yenyu Evha ndozvavakakusiya kurairai here? Musade kuisa baba venyu naamai venyu mune zvinhu zvisina maturo. Ishe akazviramba. Ishe abva ati chii pa 3? Ishe akapindura akati, uyu haana kutadza kunyange navabereki vake, asi izvi zvakaitwa kuti mabasa aMwari aonekwe maari. Uyu azvarwa ari ngoma mukadzi uyu, uyu murume uyu azvarwa ari bofu murume uyu, haisi mhosva yake, asi zvinhu izvi zvaitwa kuti mabasa aMwari akudzwe maari, kwete kuti azvarwa ari bofu akaroyiwa, azvarwa asinganzwi akaroyiwa, azvarwa vari ngomwa akaroyiwa. Mwari ari kuti kwete, hazviziri izvo. Vabereki vake vakaromba, akabata mishonga, ane mashopu, magrosari. Ishe ari kuti kwete, hazvisi zveurombwa. Vangoti handi baba vacho naamai vacho Adamu naEvha vakatadza, saka ndizvozvo ndikoko. Ishe akati kwete, haisi mhosva yaAdhamu naEvha iyi, asi zvakaitwa mabasa aMwari akudzwe maari. Phone number ibva, tinofanira kubate basa rowakandituma achiri masikati, usiku hunouya usingagoni munhu kuti abate nawo. Naizvozvo tinofanira kuti tibate basa masikati, zvichireva kuti tinofanira kubata mabasa tichiri takasimba, tichiri nesimba. Tinofanira kubata basa raMwari, evhangeri ino tinofanira kuiparidza tine utano saizvozvi. Kana tichitendeuka tinofanira kutendeuka kuna Mwari takasimba, kwete kutendeuka takaiswa pabhara, wakatakurwa nebhara kuya pachechi. Kana uda kutendeuka, haiwa, taura kuti uda kuponeswa, usida kutendeuka. Unouya una munhu aiswa akaiswa mubhara, auya akatakurwa akaiswa mubhara, hanzi da kutendeuka kuna Mwari. Iwewe tarakudza kuti Mwari anoda zvitunha kwaari. Mwari haadi zvitunha. Saka uchiona akati Razaro buda muguva, Razaro akamuka muguva nokuti Mwari haadi zvitunha kwaari. Zvitunha ndo zvekwaSatani, ndiye mugari wezvitunha, ndiye anogara nezvitunha, ndo kune zvakafa, ndo kunourayiwa zvese zvinourayiwa, zvinourayiwa ikoko kwaSatani. NdakwaMwari kunopiwa upenyu, upenyu chaiwo hunonzi upenyu, upenyu hwazvokwadi. Unopiwa upenyu panyama yako, wopiwa upenyu mumweya wako. Utano chaiwo hwatinawo ndiKristu Jesu. Kaona tine matama atinawo aya ndiKristu Jesu. Ta Mwari wedu anopa utano, anopa neupenyu hwakanaka. Mweya yedu yakasimba, yakasimbiswa naiye Ishe wedu. Naizvozvo imi mapofu, zvamuri mapofu, tarirai shoko evhangeri tinokuparidzirai pano kuti musvinure. Kana muchinge masvinura, mogobhabhatidzwa nemiwo mugopiwa utano, nyama dzenyu dzisimbiswe, mweya yenyu yo isimbiswawo, mweya yenyu igoponeswa pazuva rekupedzesera. Zuva riri kusvika, zuva rekuzorora, hakuna achasara akamira. Nyama yose ichawanikwa nekuigwa pasi apa. Vashomanana chete vachashandurwa miviri yavo vasazoone rufu. Izvi zvinoitika kana nguva ichinge yakwana. Zvakafanana ikaitika izvezvi, ikaitika kunzi ushe hwekudenga hwasvika nhasi chaiye, anonzi nhasi, nhasi uno. Ndiri pakuparidza panapa nyika yobva yaguma. Mwiri wangu unoshandurwa sekubwaira kweziso. Ndobva ndashandurwa ndichitorwa naMwari. Mwiri wangu uya wafe ukasangana nerufu. Ivhu iri rative rikadzokera kuvhu. Mwari vanorishandura sekubwaira kweziso kudai. Tatoko takutofara tiri kudenga. Mwiri mutsva tichapiwa. Tichapiwa mweya wakasimba. Mweya wakasimba uchatsungirira ndo uchapiwa zvose zvatikagadzirirwa naMwari zvakakora. Muzioni rake. Mwari akatigadzirira nzvimbo yakanaka. Tarirai ndiri kuenda kumusha kwababa vangu kunokugadzirai nzvimbo dzekugara, nzvimbo zhinji. Kumusha kwababa vangu kune nzvimbo zhinji dzekugara, hapana achawanikwa ari chigunduru, hapana achawanikwa achishaya pake, hapana achatambura munyika iyi. Muchapiwa mwiri mutsva, muchapiwa kubwinya kutsva. Ndonguva yatakamirira. Naizvozvo tofanira kuti tibate basa, imi vafundisi, imi vaprisita, imi vaevhangeri, paridzai shoko raMwari achiri masikati, usiku ndaa uri kuuya. Hakuna munhu anokwanisa kubata basa usiku uchinge hwauya. Ino ndiyo nguva yekupinda mumunda. Mumwe nemumwe ngaasakure pake arime munda wake. Riritirai makwai aMwari aya, aparidzirei shoko evhangeri yazvokwadi. Musapatsanure evhangeri kuti ikufadzei imi kana kufadza kereke. Evhangeri seevhangeri ngairohwe saizvozvo nepo nepo. Ndaa haizi yemunhu iyi. Musashandise evhangeri kutsvaga mari. Ndaa rima riri kusvika, usiku huri kusvika, muchitambisa mweya yavanhu mupada. Izvo vanhu vanotamba pada muchechi. Take it, take it, I believe, take it. I see your ID number. I see mufiriji mako nemadomasi mairi. Izvo zvezvo hazvizvo zvichakuponesai izvo zvezvo. Tamba pada muchechi, tamba pada. Evhangeri ichiparidzwa anga kutamba pada, anga kutamba hwishu muchechi. Zvigure, kutamba zvinyawo muchechi. Ndozviri kuita vaya vakuru vanorwira ukuru patsanura makwai nokuti vanoda ukuru. Ndo zvimwe zvinyawo izvozvo, ndo imwe pada yekutambwa muchechi iyoyi. Varume, dzokai chaipo chaipo pakanaka, ibvai pakupatsanura vanhu. Munhu kungoporofita kutaura nendimi iri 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 out ndakuvhura yangu. Nguva hatisisina varume, ngatibatei basa chiri masikati. Mombomira zvezvinyawo nezvigure zvamuri kuita izvi. Dakukudzwa navanhu. Anzi ndataura nendimi, ndimi dzangu dzanditi ndivhure yangu. Iwewe. Profita usati wakutoprofita uri kutaura nendimi. Mwari ozokuudza kuti vhura yako netundimi twako twawatanga kutaura nhasi. Dzikama. Kana Mwari zvirokwazvo ati uvhure yako, Mwari ngaapupure nevamwe vaprofita vairi vatatu vatisingazivi. Vanosvika voprofita tobva tayedza futi mweya uri kuprofita iwoyo touyedza futi. Kuda kuyedza mweya varume. Masvika pano muda kuprofita tombokuyedzai ka kuti mweya wamuinawo ndewazvokwadi here tokuyedzai. Kana mafunga kuvhura dzenyu uyai nemaprofita enyu tomayedza. Ndakarota hope manwe zuro ndakarotei kumazidudzira toziva kuti hazvishuwa munhu muprofita waMwari uyu. Zvese zvamuchataura ipapo tichazvitenda nekuzvigamuchira. Kana zvichinzi iwewe unovhura yako ipapo tichabva tatenderana pasi tonyorana pasi tobvuma sekereke kuti semuprofita sekutaura kwaita mweya baba ava vanzi vanovhura yavo ipapo apo atenge tisina problem navo. Kwete kuti munhu angoti ribiri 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 taura tundimi uyu anovhura yake. Kutamba nebasa raMwari. Ngatiregedzei kutamba nebasa raMwari. Da iwe uri bofu guru. Zvauri bofu guru kudai so nokuti wataura ndimi apo ndiwe zibofu ziguru racho. Obva wariritira vanhu mapofu obva watora makwai aMwari so kubva pachiedza woenda nawo murima. Unobata basa murima. Iro basa chifanira kubatwa masikati. Unobata basa murima. Ndaa kwauri kuenda hauna mweya mutsvene waMwari iwewe. Hauna chiedza chauinacho kwauri kuenda. Uri kuenda mugomba rakadzika dzika. Zvimwe zvoto zvimwe zvotoona ayo maSomalia nevakomana ava Mozre vakaramba Kristu Jesu. Naizvozvo vose vakaramba Kristu Jesu mapofu anofamba achienda mugomba rakadzika dzika. Vanenge vachiteerana mugomba. Bofu harikwanise kutungamirira rimwe bofu. Ishe wangu akasiya ataura. Bofu haringatungamirire rimwe bofu, vose vanowira mugomba. Zvino iwe zibofu guru wapatsanura kereke, watora mamwe mabofu makutungamirirana ikoko, munoenda mugomba, hapana kwazvinoenda. Saka varume musati mada kutanga dzenyu netundimi twenyu, tangai imimi maisa Kristo pamberi. Tangai imimi mafunga nezvebasa iri, kuti basa iri haazati ari mahumbwe basa iri. Basa iri nderaMwari, basa iri nderemweya, harisi rekuitisa mari iri, harisi rekukudzwa navanhu iri. Ndaa iye akatituma ndiye anokudzwa. Sirivhera nendarama iri paruoko rwake, iye akatituma neiyi basa iri. Saka iwewe ukada kuzvitora wakangwara, uda kubira vanhu mari naro iri, uri bofu riri kuenda mugomba. Vese vachakuteera vachapindawo mugomba iroro. Ukaona kereke inokarira zvemari chete, pangoparidzwa pangoparidzwa dhishi remari rakutenderera, mapofu iwayo. Ukaona kereke inotanga kutengesera maanointing oil, mvura, mawristband, matshirt, sangano ezanu imomo, zvigure mapofu. Taa basa raMwari harina zvematongerwo enyika iyi, hapana zvematongerwo enyika mazviri. Zvino zveushe hwekumusoro kudenga. Ndimanye navo. 5 number 5 ndichiri panyika ndiri chiedza chenyika. Wakati areva izvozvo akapfira mate pasi, akakanya dope namate, akazodza dope rawo pameso ake, akati kwaari, enda unoshambidza kuSiroami, ndokuti zvichishandurwa kutumwa. Zvikaitwa nhasi navaprofita vedu vanhasi izvi, munoti dzanganga idzi. Aiva futi ndosvipira mata apa pamavhu apa, ndokanya kanya, ndobva ndakuzorai madope, ndotoendai munozorwa uko kurwizi runonzi kutumwa. Munoti baba vakuuka vakuita zveun'anga zvakuitwa pano, asi ivhu iri makangana kuti imi mwiri wenyu ivhu iri, mwiri wenyu wakagadzirwa nevhu, mwiri uno ivhu iri. Musiki akasika vanhu ndiye anoziva kusikwa kwavo. Musiki akakanya dope rake achiziva kuti ndakugadzira mamwe maziso manyowani ndise pamurume uyu. Munhu akasika vanhu akadzorera, akaisa mavhu pamaziso emunhu, akadzorera maziso manyowani, zvikanzi chienda kurwizi rwakanzi kutumwa. Sei asina kuenda parwizi repaseri apa? Sei asina kunzi torai mvura mumba muchirongo, mumudire mvura yemuchirongo? Ndamusiki akasika vanhu ndiye anoziva nzira dzake, ndiye anoziva mvura dzeupenyu, ndiye anoziva pane rwizi rweupenyu, ndiye anoziva nzira dzose. Kuteerera izwi rake, kuteerera kutaura kwake nekurayira kwake, izvo zvezvo zvichakupai meso manyowani. Dai muchinda vakaita kuzvikudza kuti handifambe kuenda kurwizi kutumwa, handiendeko, ndinoenda paseri pamanyame apa. Dai riri bofu nanhasi. Asi musiki wevanhu akasika vanhu akataura akataura akati famba nenzira yakati, uende kurwizi runonzi kutumwa, woenda ikoko, geza meso ako ikoko. Akati achipedza geza meso ake akane maziso manyowani, aitoona kudarika maziso emwana mudiki chero, maziso achipenya achinatsa kuona jekerere panapa, kusvika hama dzake vatoramba kuti haasiriyo, azviite uyu, azviite, tinomuziva isusu wedu aiva bofu uyu, anenge mutwini wake chete. Vakaisana nharo bope so pakati kabope pakereke kuti azviite kuti aponeswa sei munhu. VaFarasi vakati akwete, zvokuporeswa imwe nyaya, isu tinoda kuziva chete kuti akuporesa muzita raani, akuporeserei nhasi pasabata, ari kukuporesa mangwana. Chakakosha chii? Kuti munhu aone kana pakuti zviitwe mangwana, nokuti tiri kukudza sabata, tokudza sabata nhasi, munhu oramba ari bofu, ishe obva abva ipapo obva aenda Gareriya, munhu osara ari bofu, apa abva upenyu hwese ari bofu. Tobvunza riri bofu, hatibvunze imi, nokuti abvunza muri imi munozvikudza, nokuti imimi Chinhu ichi chiri kuitika hamuone kukosha kwacho nokuti hachina kuitirwa imimi, asi chikaitirwa kune munhu uyo ari kuafektwa nacho. Munhu iyeye ndiye anokudza Mwari. Dai takabvunza bofu kuti nhai bofu, zvaitwa izvi todzora here, toita here reverse dhiri? Jesu anoenda kuGareriya, plus aita zvita nhasi Sabata, dai ita zvita mangwana, bofu dzokera unoitwa bofu. Haimi paimuka zvibhakera chaizvo chaizvo, dzora kuita bofu. Ini ndasvinudzwa ndane more than 20 years ndiri bofu, mondiudza kuti nhasi ndasvinurwa pasabata, dzokera unopofomadzwa futi zverimwe zuva, uzodzoka mangwana. Hakuna zvakadaro, hakuna, hakuna, hakuna. Uri iwewe pauri baba, tokupa 1 million dollars izvezvi iri mubriefcase, tokuti briefcase ine million dollars iyi, o ndeyako iyi. Mapepa osainwa, wapedza kusainwa mapepa, maneja webank of ayota zvaitwa nhasi Saturday, bhengi rada kuvhara asarwa ne5 minutes, ko tadi kudzorera mari mubhengi, ozodzoka Monday. Monday pamari yangu manje. Bank manager ara kuti usiye bhegi uzodzoka mangwana Monday. Iyo mari iri kunzi ndeyako, mapepa asainwa, zvese zvaitwa, mari watobata maoko, wauda kutobuda pamazvimadhoo zvinotenderera zvezva, manager obva ati security misai munhu. Ndaa zvaitwa 5 minutes before bhengi ravharwa. Saka izvi toda kuzvita mangwana, dzorerai bhegi. Panoitwa zvibhakera kamubhengi mo. Panodedzwa porisi, porisi kunzi porisi ngaiuye kuno. Pane murume apiwa mari yake, vada kumutorera mari yake. Ndo zvimwe chete nebofu, anga ane 21 years ari bofu. Pakawanikwa murume akauya akamupa maziso manyowani, akaona zvaanga asingazivi panyika yose. Vanhu vakaita nharo chete, vakati kwete, zvaitirwe pasabata, ndatiri kukoshesa sabata, munhu ngaadzokere kuita bofu. Iye wacho azviita achita nesimba rani? Dzokera kuita bofu shamwari, kusvika taona nhau nhau iya. Apo vari kutaura vanoona, iwe uri kunzi dzokera usapa kusaona, apo vari kutaura vanoona, asi zvavanoona hazvina kana maturo. Asi bofu raona kuti ndiye Ishe uyu, muprofita mhani munhu uyu. Ndai upenyu hwese ndaitambura, murume anisunungura uyu. Vakawanda venyu makasunungurwa izvezvi naIshe. Kusunungurwa chaiko pazvokwadi naIshe. Papa kutambudzika munhamo chaimo, mukurarama chaiko, usati tanga taura zvekudenga panyama dzenyu idzi, makasunungurwa imi. Manga musina mabasa, wakapiwa mabasa. Makanga musina vana, makapiwa vana. Makanga musina dzimba, makapiwa dzimba. Zvose izvi zvakaitwa naMwari kuti akudzwe mamuri. Asi hakwete, hamuzvione zvose izvi, hamuzvione. Ngatimhanye nani. Ipapo akaenda akandoshamba, akadzoka achiona. Vakanga vagere naye navaimuona kare kuti ndiye waikumbira mhani uyu, vakati, ko uyu haaziriye here waigara achikumbira mari uyu? Vamwe vakati ndiye, vamwe vakati kwete. Asi vakazodzana naye, asi vakatodzana naye. Iye akati ndini. Zvino vakati kwaari, meso ako agosvinudzwa seiko? Akapindura akati, munhu unonzi Jesu wakakanya dope akazodza meso angu, akati kwandiri, enda kuSorami unoshamba meso ako ikoko. Naizvozvo ndakaenda ndikashamba, ndikaona. Omerai Jesu maoko. Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Ndo zvinoitwa naIshe wedu izvi, ndo mabasa makuru aakaitira vanhu aya. Munhu akazvarwa asingaoni, akapiwa kuona, hama dzake dzikaramba. Isu takazvarwa tiri mapofu, tiri paJehovah's Witness apa, tiri mapofu, tikakura tiri mapofu ikoko, kusvika Ishe aita mabasa makuru maari, akaratidza maari, akaisa chiedza chake matiri, tikava vafundisi nhasi kuJerusarema idzva, temberi yake yekudenga. Mwari akaratidza simba rake mandiri. Ndozvipupurira pano ini ndimene. Akaratidza simba rake mandiri kuti akabva andipa meso ekuona, ndikatanga kuona Jerusarema idzva rekumusoro kudenga richibva kudenga denga kuna Baba rine kubwinya, richiita semwenga akapfekera murume wake. Ndomabasa makuru anoitwa naMwari. Zvino pane vakasarako nevamwe variko kumasvondo akasiyana siyana ayo asingaoni vose vanotaura kuti tinonamata asi hatiite zvomweya, mapofu ezewa. Mungawande zvakadini, kuwanda kwenyu hazvirevi kuti hamakuona, charamba kuri mapofu makadaro nekuwanda kwenyu iko. Kuwanda hazvirevi kuti muchanzwirwa tsitsi. Mukato vakatowanda ndivo vachatsva kudarika vachapona. Ishe akataura akataura kuti vachapona vachapinda ushe hwangu inini havazadze chanza cheruoko rwangu. Kuchaenda vashoma, vazhinji zhinji vachaenda kunoparadzwa. Ndava vazhinji zhinji mapofu vakateedza mapofu akare, vakakurira kumapofu, vakaramba vari mumapofu imomo, vakateedza mapofu kusvika vese vapinda mugomba. Ndorufu. Kana wafa pasisina evhangeri yauchaparidzirwa, kana wafa usisina kana kutendeuka kwauchaita rupadhesi, ndaa zvavharana, zvavharana, watoenda kusisina. Saka chikuparidzirai nhasi muri vapenyu kuti tarirai varume muri mapofu, kereke dzenyu dzamunoti hatisi dzeke dzemweya, iye Ishe achinamatwa mumweya nemuzvokwadi. Saka munotaurirei kuti mumweya nemuzvokwadi achinamatwa muzvokwadi musingade mweya wacho? Kana muchida zvezvokwadi musingade mweya wacho, hamuzati muri kunamata zvezvokwadi, muri mapofu. Ndaa mweya ndiye anokuvhurai meso. Mukomana akakanyirwa madhaga akaiswa kumeso akanzi chienda, enda kurwizi runonzi kutumwa. Kurwizi uko kwaina vatumwa vemweya vakaita basa remweya ikoko. Zvino kana imimi mukati aiwa tinoita zvokwadi, mukomana obva anzi enda. Mukomana obva ati ah, inini ndine zvokwadi, chikotaurai pano kuti ndapona. Mwari ari kuti aiwa katine zvokwadi tozoita zvemweya kumberi, kumberi kune vemweya vakakumirira. Vakaenda zvokwadi, akapiwa murume unzi zvokwadi uchaona, famba wakadai so, enda wakadai so. Akasvika kurwizi kutumwa, asvika kurwizi ronzi kutumwa, akageza murwizi imomo, vemweya vakaita basa remweya. Saka munoti Ishe zvaakaita nemavhu, kuti mavhu akashanduke mavhu kuzora kubvisa munhu kusaona. Varume vakatadza kunzwisisa zvinhu izvi. VaFarasi vakatadza kunzwisisa kuti ivhu, mate, ziso. Achiti akaisa ivhu apo, akaisa mate apo, obva ziso apo. Oti mavhu aya, mate, ziso iyi, obva watarisa ziso so, obva wada kuisa chigunwe muziso mako so, unobva wadi obva waona mavhu aya ane tumatombo tombo, mavhu aya, obva waona mate emunhu futi, obva waona zvichinzi izvo zvizvi ndo zvavhura munhu meso. Vakomana venyama, vakomana vevhangeri vezvokwadi vakati hazviite. Pane sainzi apa, pane sainzi fana kuti dziite. Isusu tine mascientist twarungu, but aye baba think twarungu twakatobudikira, tikati isusu tine mascientist, this is not scientific. Tukauya twarungu nemhino dzakareba, vakati hazvisainzi hadzibvume izvi zvamuri kutaura izvi. Ndasainzi dzinoti ziso harienderani nemavhu apo mutaura mavhu akakanywa nemate, hazviite kuti maziso manyowana anouya zveshuwa kana paiswa mavhu nemate. Vemweya ndo vanonzwisisa zvinhu izvi. Ndaa Mwari wedu ndiwe mweya nezvokwadi. Zvomweya ngazviitwe zvomweya. Musiki wevanhu anoziva kuti vanhu vakasikwa, hamuna kusikwa nesainzi, takasikwa isusu nemweya. Mabasa akaitwa naMwari ndemweya. Munhu ngona ndiri panapa mweya. Mwari akatiumba neruoko rwake, akaisa mweya, akafemera mweya wake matiri kuti mweya ukapinda, munhu akamuka. Ivhu iri rakaoma iri rikaita ganda kudai so, ivhu iri. Asi nekuti Mwari akaita mabasa ake emweya, aita mabasa ake emweya, pakava nemunhu Adhamu. Iye Adhamu futi akazoratidzwa futi simba raMwari, akatorerwa mbabvu yake, akasikirwa mukadzi. Adhamu akakudza Mwari akati, pfumba ramapfumba angu, mbabvu yambabvu yangu, mukadzi wangu uyo. Atora mukadzi, haana kupiwa naMwari, akangotora. Akati aiwa chakanaka ndichangu ichi. Ndichangu ichi. Haana kutombokuziva kuti wako mukadzi uyu. Angomuka kubva kuoperation akaona mukadzi ari pakati pfupa ramapfupa angu mbabvu yembabvu yangu akazvirodza. Vaita mabororo avo akatanga kuti Mwari mandipa mukadzi uyu. E Mwari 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 akuita operation chete akaisa munhu panyika. Akazvitorerega mukadzi. Haana kuroodzwa naMwari, haana kunzi wo mukadzi uyu. Akatora ega. Vanetsana mabororo ikokoko vadya muchero akuya kuti Mwari mukadzi wamakandipa. Unhu hwemunhu ndozvamuri mapofu. Munopomera zvese, munopomera zvese. Ee Mwari tinoroiwa. Ee Mwari zvedu hazvifambe. Zvofamba seiko iwe usinganamati? Iwe kunamata kwacho haunamati asi haudi kuroiwa asi haudi kunamata. Uroyi wakaiswa kuti tinamate. Uroyi wakaiswa kuti titsunge, tikunde nyika ino. Ndau madzishe enyika ino, Satan Diablosi nemadhemoni ese nevaroyi vose vari kukingdom yake vari kushandira baba vavo. Iwe wokushandira baba vapi? Vedu baba ndevekudenga, haudi kuvashandira, saka kushandira ivavava, saka pedzerana ikoko kuifamily afeyo. Family, same family, iwewe nemadhimoni asatani muri same family, muri muWhatsApp group imwe chete. Ndaa isu vedu baba ndevekumusoro kudenga, havatibvumire kuti tiyanane nevanhu ava. Vanotirwira kubva pavaroyi, vanotirwira kubva mumatsotsi, vanotirwira kubva mumweya dzemuchadenga dzerima dzose, vanotirwira baba vedu. Ndaa ndibaba vedu, chiedza chavo chiri matiri, takatendeukira muzita ravo tinoda Kristu Jesu. Tinovanamata mumweya nemuzvokwadi. Iwe haudi kunamata mumweya nemuzvokwadi, asi haudi kuroyiwa nehama dzako varoyi nemadhimoni. Ihama dzako ifamily afe pedzerana ikoko. Kana wada kupona chiuya kuna Kristu shamwari, ndokuti usaroyiwe. Kokona sikoroyiwa chaizvo. Ngatimhanye. Number mukati vakati kwaari ko iye ari kupi ko iye akuvhura meso akati andizivi vakabva vamutora mukomana uyo akaenda naye kwafarisi Iye mukomana akanga ari bofu. Zvino raiva Sabata, zuva iro Jesu raakakanya dope naro, akasvinudza mukomana uyu meso ake. Zvino vaFarase vakamubvunzazve kuti, waoneswa sei nhasi Sabata? Akati kwavari, wakaisa dope pameso angu, ndikandoshamba, ndikaona. Zvino vamwe vaFarasi vakati, munhu uyu haazi munhu waMwari, nokuti haachengete Sabata. Vakawanda vakatotirwisa pano paJerusarema, zvikanzi Jerusarema hamuchengete Sabata, ndasabata musi weSatani, zamuchengete Sabata, saka hamuzati muri vanhu vaMwari. Kereke iyoyo haizati iri kereke yaMwari. Vakawanda vakatirwisa pano kusvika tavaparidzira tikati Ishe veSabata akauya, Ishe veSabata zvaakauya, zvatasainirana pano navakuru tikawirirana nekereke kuti kereke Sabata musi weMande, Sabata yamusi weMande zvanyorwa pano nekudenga zvatendwa, sungano yasungwa pano nekudenga yasungwa. Ndasabata yakuitwa nekutenda kwavanhu mumweya nemuzvokwadi. Kereke ino tikawira navakuru kuti zuva chairo meni zuva rekunamata yamusi weWednesday. Kereke yobva yati ameni. Sungano yaitwa ipapo nekudenga yasungwa. Patinoungana Wednesday rinenge riri sabata kudenga. Mwari angachiti vana vangu vari pasabata dzangu vari kunamata pasabata iri Wednesday. Nda Ishe weSabata akauya akataura kuti nguva ichasvika Mwari paacharekedza kunamatwa musinagogi. Mwari achanamatwa mumweya wemuzvokwadi munzvimbo dzose. Zvikanzi manje isu tachera kunamata pachikomo chedu, chikomo chaMosesi, zvikanzi ichasvika nguva yamuchanamata mumweya nemuzvokwadi. Yamusingachanamata musinagoge. Ndinokutaurirai zvirokwazvo, hapasina dombo richasara riri pamusoro perimwe dombo patemberi iyo. Ishe achitaura mashoko ekutuka temberi yavaFarasi nemasinagoge. Akaparara nhasi, akaparara. Ishe akavaka temberi yake matiri. Mumwe nemumwe ane temberi yaIshe maari. Mweya Mutsvene ndiyo temberi yaanosvika achikogara iyoyo. Zvino temberi dzenyu dzinosvibiswa nemabasa enyu ezvakaipa. Kana muchinge marurama, mukarurama, mukabhabhatidzwa, Mweya Mutsvene anopinda nzvimbo yakanaka yekugara, anogara mamuri. Zvino vakabata mukomana uyu, zvikanzi, tiudze iwewe kuti akuporesa sei. Havasida kunzwisisa minana yaitwa naIshe, asi vari kuda kunzwisisa kuti zvaitirwei paSabata. Dai zviri nani takudzorera iwewe kuita bofu. Dai zvaitwa pasabata zvinhu izvi, takudzorera bofu kuita bofu. Asi kuti munhu aponeswa haasi kuzviona izvi. Zvino vamwe vaFarisi vakati, munhu uyu haazati ari munhu waMwari, nokuti achengete Sabata. Asi vamwe vakati, ko munhu mutadzi ungaita seiko zviratidzo zvakadai? Ipapo kupesana kukamuka pakati pavo, kuti kana imi muchiti munhu haazati ari munhu waMwari, ko izvi azviita sei zvokubvisa munhu anga ari bofu kuti ave bofu? Ndada asi munhu waMwari angazokwanisa kuita zvinhu izvi. Da munhu asinganzwe Mwari, asingataure naMwari, haakwanisi kuita zvinhu izvi. Asi munhu anozikanwa naMwari, munhu akarurama pamberi paMwari, muprofita waMwari ndiye anokwanisa kuita zvinhu izvi. Pakamuka bope pakereke, vanhu vakatanga kutisana nharo ipapo. Zvino vakatizve kubofu, iwe unoti kudiniko pamusoro pake? Zvaakusvinudza meso ako iwewe, taura. Akati, muprofita munhu. Abvunza munhu, munhu asunungurwa abvunzwa kuti iwewe unoona sei pazvinhu izvi? Kanzi, muprofita munhu, ndiri kuona inini. 20 something years ndisingaone, almost 30. Ndazera rakana kunyorwa apa, vamwe vakaita chimudhara. Ndikona munhu akuzikanwa mutaundi yese pakona panogara bofu. Adhara ari ipapo. Ende vabereki vachamuchengeta, nokuti vabereki vachimuchengeta nanga ari kumba uko. Zvireva kuti adhara mudhara munhu 30 40 years akagara pakona. 40 years asingaone mukomana. Mwari akasvika ipapo nezuva rimwe chete akati, enda unogeza kurwizi runonzi Kutumwa. Akaenda akanogeza akatanga kuona. Mumubvunza kuti munhu akuporesa iwe unoti ndiani? Akati, ai, ndaona muprofita ini, nokuti arume 40 years isikaone, ndobva ndangonzi enda unogeza, ndobva ndadzoka ndichiona. Hakuna zvakadai, profita munhu. Zvikanzi chii? 18 number ikati, naizvozvo vaJudha havana kutenda pamusoro pake kuti wakanga ari bofu akazoona, kusvikira vadana vabereki vake. Vanhu vakaramba, akati hazviite, ziso riri kupenya iri iri, voti munhu angasikaono, hazviite. Vabva vanodedza vabereki vake, zvanzi dai munodedza vabereki vake panapa, tamboita inonzi census yekuverenga takakwana here panapa. Vabereki vakanodedzwa kumusha, bhazi rikauya remachinda, zvikati mambo panapa ndima vabereki here vemukomana asingaone? Zvikanzi tisu. Zvikanzi kuyai kunoku, madedzwa namambo izvezvi. Mukomana akanotora vabereki, vabereki vakauya achimhanya vakatakura mabhegi mamisha mumapurazi. Chii chakaitika? Naizvozvo vaJudha havana kutenda pamusoro pake kuti wakanga ari bofu, vakazo kuti akazoona, kusvikira vadana vabereki vokwaakaponeswa. Vakavabvunza vachiti, uyu ndiye here mwanakomana wenyu wamunoti makabereka riri bofu? Zvino unogoona seiko? Vabereki vake vakapindura vakati, tinoziva kuti uyu mwanakomana wedu, uye kuti wakaberekwa riri bofu, asi hatizivi kuti zvino woona sei. Nowakamusvinudza meso ake hatitombomuziva neutsiwo. Mubvunzei henyu uyu, nokuti wakura, uchazvireverera ega, ngaazvipindurire. Zviro kuti anga akura kona bereka taura kuti aime mukutobvunza zvinhu zvisina basa, murume mukuru uyu, mubvunzei mhani murume uyu. Isu zuva takazvara mwana asingaoni, iye wacho amuponesa tombomuziya. Vabereki vake vakareva izvozvo nokuti vaitya vaJudha, nokuti vaJudha vakanga vatotenderana kuti kana kuti kana kuchinge kwoita munhu unotenda kuti ndiye Kristu abudiswe musinagogi. Vanhu isada kudzingwa muchechi nenhau iyi. Chechi yakudzinga vanhu nokuti paponeswa munhu. Kunzi waponeserwei? Vese vari kutenderana kuti munhu aponeswa ngaabude pasi. Makereke ana papa. Hakuna anoponeswa. Unongochiona mayuchi akatakurwa mwana. Chinzi papa uyu anga asingafambi akufamba. Anozikanwa nani? Hapana anomuziva. Angouya nhasi. Zvirema zvakazara kwaJairos Jiru. Handei kwaJairos Jiru. Kana mune simba handei kwaJairos Jiru padhuze apo. Mobva maita simba renyu ipapo toziva kuti zveshuwa varume vakatumwa naMwari. Zvino varume vanotora mawheelchair, vanohaya mawheelchair uko. Harare hospital yoshaya mawheelchair mapatients ahaiwa nemunhu waMwari. Mafake prophet. Ova anopiwa vafana vasina mabasa muZimbabwe kunzi munouya imi mogara muchechi motange zvirema tozokusumudzai. Vakanzi ah baba eh munhu anga asingafambi akufamba izvezvi pamangoti amen pamangoti fire chete pamangoti take it atofamba obva auya akatakurwa so cheya akatakurwa mudenga munhu achiya achimhanya nezicheya rake baba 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 power powerful powerful mapofu iwa mapofu zvino vanotenda kune nhema idzodzo vachidziteera mapofu naivo nokuti vanoteera nhema idzo vadzitenda vese vanoenda mugomba remarara tovatenda kumberi naizvozvo vabereki vake vakati waaruka hake mubvunzei henyu murume mukuru uyu Zvino vakamuudza zve rwechipiri, iyo munhu wakanga ari bofu, vakati kwaari, Rumbidza Mwari, isu tinoziva kuti munhu uyu mutadzi. Ipapo iye akapindura akati, Kana ari mutadzi, inini handizivi. Ndoziva chinhu chimwe, kuti ndaiva bofu, zvino ndakuona. Ipapo akati kwaari, Wakakuiteiko munhu? Wakakusvinudza meso ako sei? Akavapindura akati, ndatokuudzai kare mukasanzwa, ndoramba ndichidzokorodza here? Munoda kunzwa nemhaka yakaita seiko? Nemi munoda kudzidza nezvake kani, asi munoda kuva vadzidzi vake. Vakamutuka vachiti, iwe ndiwe mudzidzi wake, asi isu tiri vadzidzi vaMosesi. Ah, drama iri mukuona here mazoona here drama muchechi muchechi umu muri kuitwa zvinhu izvi muchechi muri kuitwa zvinhu izvi drama ratanga wapona sei zvanzani pane murume akandisa dope maziso akati ndanogeza ndikadzoka ndikaona zvikanzi kwete munhu uyu mhani haazati ari munhu wamwari zvanzi kana asiri munhu wamwari aita sei mabasa akadai so chechi yapatsanana pakati mafarasi akamira nekuku kereke akamira nekuku zvikanzi kana muchiti haazati ari munhu wamwari ko uyaona sei ava vakati aiwa uyu munhu haazati ari munhu wamwari nokuti aita zvinhu izvi pasabata plus haazi munhu wamwari edzai vabereki vake vauye vazvipupurire pana vabereki vakandotorwa vakaiswa pakati pekereke vabereki vakamira vafanana seu kereke yakamira uko zvikati tiudzei pamusoro pemurume uyu murume akaponeswa akamirawo pana chachidenderedzwa chedare chenharo taura iwe waponeswa sei ataura kekutanga vamubvunza futi ataura kechipiri vamubvunza futi kechitatu vanhu havasogutsikana chete imi vabereki taurai pamusoro pemwana wenyu vanzi aiwa anozvitaura ega murume mukuru takazvara mwana asingaone isu tinoshamisika kuti ari kuona izvezvi umbowo wakauya pachena zviri pachena zvinhu izvi kuti munhu uyu munhu wamwari munhu aponesa munhu uyu Vafarisi akati kwete, hakuna munhu waMwari akadai. Zvikanzi saka iwewe waponeswa nekuti uri mudzidzi wake. Handisi mudzidzi wake ini. Andombomuziva munhu uyu. Akangouya akatiponesa. Abereki akataisa tomuzivawo isusu. Vari kutya kudzingwa mutemberi. Chechi, vari kutya kudzingwa muchechi. Ndaa nekuti paponeswa munhu. Uchida kudzingwa kumapendakosti. Svika kumapendakosti. Osvika ikoko vati ndakaenda paJerusarema idzva ndikaitirwa munamato paJerusarema idzva nemaprofita paJerusarema idzva Ndakaropafadzwa nebasa, ndikapiwa basa, asi ndakauya pano papapa 2 months, 3 months, 6 months hapana chaifamba. Ndinotenda vekuJerusarema idzva vakandisunungura. Tione ukaramba wakamira ipapo. Vanouya vakakusumudza varume mamonya akakukandira panze vanokudzinga muchechi, chechi yemapofu. Zvino vakawanda venyu vari mumachechi emapofu vanotya kubuda nekudzingwa mumachechi imomo. Ndo vaya vamunoona vachiuya nekuseri, eh baba tibatsirei nemunamato baba, zvinhu zvakaoma. Voya netibhodhoro kumapostori, voya kumapostori vobva vaitirwa munamato, zvobva zvafamba, vodzokera zvavo kumachechi avo magogo kumapofu. Varopafadzwa paJerusarema, vasunungurwa paJerusarema pamapostori, vodzokera kwapapa kumapofu, vonopupura kwapapa kuti papa, thank you papa, seeding yangu yekusidha kwandaita ndakazowana basa, ndaisidha. Mavapupuri venhema. Chekutanga. Chechipiri, mweya yamazorasa manje yakawanda kudarika kuropafadzwa kwawaita. Ndaa mweya yemapofu akawanda imomo charamba ichiti papa munhu waMwari. Vacharamba mwese vavo vakavharwa, vacharamba vachitenda kune zvakafa nekuti wakapupura iwewe kuti zvakaita munomo. Vacharamba vari imomo. Warasa mweya yevanhu vakawanda nokuti unofungidzira kuti wakangwara. Kana iwe zvinhu zvako iwe uchida kuti zviite ngazviite ikoko ikoko kwana papa mapostori musauye ndaka kumapostori kana muchinge mauya mukazosunungurwa namwari nemweya wazvokwadi mozonopupura kusiriko muchinorasa mweya yavanhu vakawanda ikoko nokuti zvamunonoita munonosimbisa mweya yevanhu ikoko kuti vasabudeko varambe vafireko vaende kugomba vese ikoko Taurai chokwadi. Ndakasunungurwa mapostori ndakaenda mapostori chairman. Zvepanapa zvishandei. Panapa tongouyawo titopfeka magogo toita upombwe tsingabatwe tsingaonekwe toita zvakaipa munomu ane kuda mari yake yeseeding chete kuno kutandara kubhawa haisi chechi inei kana vafunda kana vakuda chechi ndapa jerusarema idzvavo ndopaunonowana chechi yamwari ndimanyirayo pa 29 tinoziva kuti mwari wakataura namosesi asi isu hatizive kwaakabva murume uyu iye munhu Akapindura akati kwavari, Nyambera chinhu ichi chinoshamisa, kuti imi hamuzive kwaanobva, kunyange akasvinudza meso angu. Tinoziva kuti Mwari haanzwi vatadzi, asi kana munhu achishumira Mwari achiita kuda kwake, unomunzwa iye. Kubvira pakutanga hakuna kumunzwika kuti Mumwe wakasvinudza meso omunhu wakaberekwa riri bofu. Dai uyu azati ari waMwari, haaigona kuita chinhu. Vakapindura vakati kwaari, Iwe wakaberekwa kwazvo uri bofu, iwe uri muzvivi, zvino iwe unotidzidzisa isusu. Vakamudzingira kunze uko. Jesu akanzwa kuti vamudzingira kunze, akati amuwana akati kwaari, Iwe Unotenda kumwanakomana waMwari here? Akapindura akati, iye ndianiko Ishe kuti nditende kwaari? Jesu akati, Jesu akati kwaari, wamuona uye ndiye unotaura newe. Ipapo akati, ndinotenda Ishe, akamunamata. Jesu akati, kutonga ndiko kuno ndoko kutonga ndiko kwandauyira panyika ino kuti vasingaone vaone navanoona kuti vave mapofu vakanamata mwari mwari akazozviratidza panguva yese yebope rese iri mwari akazviratidza akati ndauya pano ini Iwe unotenda here kumwanakomana? Zvikanzi ndeupiko mwanakomana wamunotaura nezvake? Zvikanzi iye wawakatarisana naye uyu. Akabva ati ndinotenda Ishe, akabva amunamata. Munhu wese anenge aponeswa naMwari anonamata Mwari. Anenge aponeswa naMwari kubva panhamo dzake anoziva kuti uyu ndiMwari uyu anomunamata Mwari. Zvino pane vakawanda vanosunungurwa, vasunungurwa vanobva vafuratira Mwari. Basa rawaida wakapiwa basa, Mwari akazviratidza kwauri, chitendeuka haudi. Da Mwari azviratidza kuti Mwari ari pano, areka yaMwari iri panapa. Wapiwa basa, chitendeuka, unamate haudi. Saka takataura pano paJerusarema panapa, hapazi pan'anga panapa. Hapazi pan'anga panapa Jerusarema kuti vanhu vanenge vatambura munyika vouya kuzotora munamato kunoku, vouya kuzochera pamvura dzomweya, vobva vadzokera kunyika kunoita mabasa akaipa nokuponeswa kwavo. Vakawanda vanoziva kuti ruponeso rwavo rwuri pano paJerusarema, asi kana vachinge vapona vanodzokera kunotadza. Chero kuti mutendeuke, chitendeukai ka maona simba raMwari. Kunganga chete ndokunoendwa kwekuti unoenda wobhadhara sirivhera yako obva wasotwa ikoko nemidzi dzako nemishonga obva wabva netunhu twako obva waenda haatoboda kukuona uchidzoka akuona uchifira ikoko zvopanduka ikoko zvovharana ikoko zvino pamwari panapa panodiwa vanhu ukasunungurwa namwari chitenda kuna mwari okudza mwari nebasa rawaitirwa ndai we uri bofu wasvinudzwa ka iwewe chinamata mwari uyu mwanakomana wazviratidza kwauri chinamata haudi zvino bofu rakanamata mwari kamunamata mwari akati ndakauya inini kuzosvinudza mapofu mwari akauya kuzosvinudza ini newe takazvarwa tiri mapofu tisingazive zvokwadi mwari akauya akatisvinudza meso edu zvino mwari akataura kuti ndakabva ndauya futi kuzopofomadza vacho vanoona vanoona vacho vachikuona iso kuti ah, mapostori akadhakwa vakatopofomadzwa ivo vaya vaya ukaona vese anoshora postori achiti hai postori akadhakwa hai postori tokunopiwa munamato toenda nekuseri topiwa munamato tosunungurwa todzokera kumapentecost mapofu iwaya vaisita vanoona so asi kuona kwavo havaone vakabva vapofomadzi wavo Da zvavanoona ndezvenyika ino, vanoona kumagogo voenda vakapfeka tumasutu, voenda ikoko vachinzi tekita, vachidonha, vachitamba macheso muchechi, vachiimba naholy ten muchechi, ana toki vamwe vachitamba vana baba Harare muchechi ikokoko kwezvinyawo ndokwavo ikoko vakapofomadzwa so naMwari vachaparara vese ikoko isu tichaponeswa saka tichibvunza kuti uda kuponera haudi kupona kana uri wepentekosti uri bofu haupone ndinokuudzai pachena arume amupone izvo zvamwe vakutedza ana chiwenga ana mapolitician hakuna evhangeri inoparidzwa nachiwenga kuziva bhaibheri kubva pakutanga kusvika pakupera kwaro hazvikuite munhu wamwari izvozvo Satani chaiye anoriziya iri kubva pakutanga kusvika pakupera kwaro anga aripo parainyorwa Satani. Parainyorwa iri aivepo Satani parainyorwa. Nyika ino isati yavapo Satani aivepo. Parakanyorwa iri Satani aivepo achikopera manotsi achiverenga kuti oh baba ari kuti zvakati naye. Mutemo yese yaMwari anoiziya Satani iri munhu. And anoziya kuityora kwacho kuti anouya kwauri iwe wota kuti uityore mutemo iyoyi anoiziya. In and out kudai temo yamwari satani anoiziva yese kwaigara kudenga kau kwaigara nababa kau akaona baba kau iwe wakamboona baba aunotomboona baba utoziva kuti baba wakaita sei vanogara kupi nzira dzekusvika ikoko dziri kupi satani aivepo anodziziva saka anoziva kuti kana ada kuti iwe utyore mutemo wamwari unoita sei achida kuti iwe unoparara iwe usapinde kuparadiso rababa anoita unoita sei anoziva mutemo ita upo mupe mukadzi one mupe mari one akashaya mari murombese one satani anozviita zvese izvo kuti iwewe chete ubve pana mwari usapone mitemo yose anoiziva mwari munhu akarurama anoshanda nemitemo yake iyi kuti mutemo ndakakupai asi mutemo yandakuisa pamusoro penyu muri pamusoro pemutemo asi imimi mukava nekutenda muna kristu reurai zvivi zvenyu muponeswe kuti mutemo yakaiswa umu iregedze kuafektai nekuti mukaityora ndokusungai mutemo yenyika mukaityora munoita sei sungwa motongwa moenda kujeri naizvozvo mutemo yamwari mukatyosa izvozvo mukaityora munobatwawo mosungwawo moiswawo mutorongo moiswawo mujeri rakadzika dzika nokusingaperi vaprofita vokanirwa mavo mujeri maindikisoni mutemo wamwari Rega ndichipedza. Avo vaFarasi vaiva naye vakazvinzwa vakati kwaari, ko Jesuwo Akati ko nesuwowo tiri vavapofu here? Jesu akati kwavari, dai maiva mapofu, hamaizaiva nezvivi, asi zvino munoti, tinoona. Zvivi zvenyu zvinoramba zviripo. Vaya vanosvika vanoona kuti ai takazvarwa tichiona, tinoona stereki, muchiona tinoziva stereki, mapostori anoparidzei, he mufundisi Chamboko ari kuparidzei, hapana zviri kuparidzwa izvezvo, ari kutosvora izvezvo, hapana zvinozivikanwa, majaira kuroora vana vadiki, e majaira zichi majaira kuroora vakadzi vakawanda. Havazeni mapostori akawanda akasiyana siyana sekusiyana kwakaita mapentecost enyu ikoko, chimwe chimwana chamagaya, chimwe chimwana chapapa e, makandiwa, chimwe chimwana chaandibai masowe uko, chimwe chimwana chamadungwe, zvichitedzana zvakadaro. Ndokusiyana kwakaita mapostori panapa. Jerusarema ndo pane postori yazvokwadi, vamwe vamwe variko asi vamwewo hapana futi. Timu yepakrawa, timu yembiya, timu yenguo tsvuku hapana, timu yevakadzi vakawanda wanda iya hapana, nguo chena chete, asi takatosiyana sekusiyana kwakaita mapentecost enyu. Naizvozvo panapa chete ndo panokudzwa panoudzwa chokwadi, panapa ndo patokuparidzirai zvokwadi, tisingapatsanuri, tisingakubhabhadzirei futi kuti muuye kwatiri. Garai ikoko kana musingade. Ndaivhangeri haise kukunyengerera imi. Zvanzi nyengerera vatendi kuti vanhu vatende. Ishe anambobvira anyengerera vatendi kuti vatende, akati asi muda kuendawo here nemiwo? Vadzidzi vake vekutanga vaJesu vabva kwaari vaenda. Vakubvunza kuti ko vaenda se ko ko timu raenda se zvanzi asi uda kuendawo here? Teera kana uda kuendawo. Vada kuenda kudenga ngavateere. Decision yauinayo yekuti uda kuenda kudenga ndiyo decision yawakapiwa futi yekuramba futi irori vhangeri. Decision yekuramba kuti handiri kupinda pajerusarema ndiyo decision yawakazvipira futi iwewe kuti ndinoda kupinda kumasowe, akupinda kwapapa. Same decision auinayo ndiyo decision auinayo yekugara pano kana kuuya pano. Kana yo ikoko achikubhabhadzira, rukwai musoro ana amai, minurai, itai zvamunoda, madiro aJorgina, tambai zvinyama muchechi. Ndeikoko. Panapa tinotedza mutemo uyu. Ndamutemo uyu tikatyora tinosungwa tese isusu. Imi munosungwa, isu vakuru tosungwa nemiwo tichiteedzana kudai isu tienda kujeri raMwari. Vadhesi. Zvino isu hatidi kusungwa kusungirwa zvinhu zvisina basa. Kusungirwa zvisina basa zvekuti makaramba kutenda. Kana izvo taramba izvo. Taramba kusungwa. Toda kuponeswawo nesuwo. Naizvozvo ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvoreva mweya pakereke. Vachaponeswa vashomanana vazadze chanza cheruoko rwaMwari uyu. Saka hama dzangu, pane nhau yekumuka kwaakafa. Kumuka kwaakafa nerudo runofanira kugara riri pakati pedu. Kuti tarirai varume, rudo ngariwanzwe riri matiri. Kunyengerera munhu nekubhabhadzira munhu harizati riri rudo irworwo. Tanzi nyengerera vatendi kuti vatendeuke, vanyengerere chaizvo kuti vatendeuke, harizati riri rudo irworwo. Dzoruvengo irworwo. Dahwa uri kubhabhadzira uyu, zvauri kubhabhadzira zvacho zvichamuita zvichamuendesa gomba rakadzika dzika. Chivi ngachitaurwe chiswe pachena, kana chaiswa pachena chonyadziswa kuti chivi ichi ngachibve pavanhu, obva wasiya kutadza, vanhu vorurama pamberi paMwari. Kwete kuti tinokubhabhadzira chivi chako cheupombwe nemukadzi wako, mukadzi wako akagara apa, tokutora toenda nayo pasaidi kuti baba dai maregedza kuita upombwe baba. Tinokwadza mhuri yenyu tichikubhabhadzirai izvo kuti ah, tinokuprofitai pachena ipapo kuti baba imi miregedzai zvamuri kuita, munouraya mai ava papa nezvirwere. Ikoko ndo kunonzi kururama, usiye zvakaipa zvenyu. Ukaona muprofita anohwanzisa chiprofita oda kuenda nacho kumba kwake kana kuenda nacho kuseri, chiprofita ichocho hachizati chiri profita chaMwari, chiprofita chevanyengeri, chiprofita chemapofu. Zvino ndovhara navaKorinde wokutanga 13 mukati 13 chapter, mavara makuru aripo, kunaka kworudo. Kunyangwe ndikataura nendimi dzavanhu nedzavatumwa, dzisina kana rudo mukati, ndava sendarira dzinorira nedare rinongoti ngwere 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 ngwere. Kunyange ndiine chipo chokuprofita ndichinzwisisa zvakavanzika zvose nokuziva kwose, kunyange ndinokutenda kwose kuti ndibvise makomo apo, ndisina kana rudo, handizi kana chinhu pamberi paMwari. Kunyange ndagovera varombo vose zvavana zvandiinazvo, kunyange ndikaisa muviri wangu kuti ndipiswe, ndisina kana rudo, handingabatsirwi chinhu. Rudo runo mwoyo murefu, rudo runo mwoyo munyoro, rudo haruna kana godo, rudo haruna kana manyawi, rudo haruzvikudzi, haruzi haruiti zvisingafaniri, haruzvitsvakiri zvarwo, harutsamwi, harune zvishura, harufariri zvakarurama, asi runofarira zvokwadi, runofukidza zvose, runotenda zvose, rune tariro pazvose, runotsungirira pazvose. Mavara ayo tinoawana pamavara emweya mutsvene waMwari. Saka mweya mutsvene waMwari ndo rudo nhai maivhuni. Mavara emweya mutsvene waMwari aya, mavara aya ukawawana mweya mutsvene waMwari anowana pekugara mavara ari imba yake yakachena. Rudo haruna manyawi, mweya mutsvene haana manyawi. Rudo haruzvikudzi, mweya mutsvene haazvikudzi. Rudo runotenda zvose, mweya mutsvene anotenda zvose. Mweya mutsvene anofarira zvokwadi, rudo runofarira zvokwadi. Nokuti tinoziva zvisaka tinoziva zvisakakwana, tinoprofita zvisakakwana, asi kana zvakwana zvasvika, izvo zvisakakwana zvichabviswa. Vanoprofita mazvidimbu zvidimbu, vanotaura ndimi zvidimbu zvidimbu, asi kana mweya mutsvene waMwari achiita sei? Achisvika, munotaura ndimi dzakakwana dzakazara, munoprofita zvakakwana zvakazara. Mweya mutsvene waMwari akauya pakati pavanhu, mweya mutsvene waMwari akagara pakati pavanhu, basa raMwari robva ranzi razara, rakwana. Saka vaya vanonamata isu hatidi mweya, basa iro harina tombokwana. Nyangwe mukataura ndimi hazina kukwana, mukaprofita chiprofita ichocho hazvina kukwana, nyangwe evhangeri mukaiparidza vhangeri haina kukwana. Ndamweya haana kuya kuzozadzisa, ndokuti mweya ndiye akakwana. Mweya waMwari akakwana akasvika pane zvakashota, achabvisa zvakashota zvese izvo, obva aisa zvakakwana pakati pavanhu. Areka yaMwari ipapo tobva tati areka yaMwari tarirai iri pakati pevanhu, iri pakati pekereke. SepaJerusarema pano, areka yaMwari iri pakati pedu varume. Areka yaMwari iri pakati pedu. Mweya Mutsvene akakwana ari pakati pedu. Ngatibvei pakuita zvakaipa tiite mavara emweya. Rudo ngaazadzwe matiri, tigare tiine rudo nemavara arudo, ayo mavara emweya mutsvene waMwari. Izvozvo chete ndozvichatiponesa pano paJerusarema, kururama pamberi paMwari, kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, tobata basa raMwari neutsvene hwaro. Nokuti tinoziva zvisakakwana, tinoporofita zvisakakwana, asi kana zvakakwana zvasvika, izvo zvisakakwana zvichabviswa. Ini ndichiri mwana, ndaitaura somwana, ndaifunga somwana, ndairangarira somwana, zvino ndava murume mukuru, ndabvisa zvinhu zvoumwana zvose. Ipapapa ndopamunofanira kukura pamweya. Vacho vakatenda kushoko iri vanofanira kuchikura zvino pamweya, mochibva pakuti de nana de, mochiita sevarume chaivo, mosunga zviuno zvenyu sevarume, mosimba pashoko raMwari, mosimba pakutenda kwenyu. Kutenda kwenyu hakuregedze kuwanikwa kuti tasemaporiji. Hakuna varume anoita semaporiji vanoenda kuhondo. Tiri pahondo varume, gini redu neiri nebhuku iri, pfuti nemabara ayo takabata neiri. Tiri pahondo varume. Hondo hakuendwe nemarume maporiji, varume vasina kudya sadza. Kunoendwa nevarume vakasimba, hakuendwe nevarume vanenge vakaiswa mabharanzi. Tatida kutendeuka oya vari mubhara, toti toenda kuhondo nemunhu ari mubhara, toenda naye kupi? Munhu ari mubhara, munhu atadza kumenya bhanana, bhanana chairo chairo, haana simba rekumenya bhanana kudai so. Anobata pfuti ipi? Anobata ipapapa. Havana kuya kuhondo ava, vaiya kuzoda vazowana pekutizira nekuponera. Toda varume vanoenda kuhondo, varume vada kurwa nasatani dhiabhorosi, varume vada kukunda nyika ino sekukunda kwayakaitwa naishe wedu. Ndo varume vatinoda, ndo varume vekuti Mwari ukatendeuka, Mwari anofara kuti mwana wangu adzoka kumusha. Kwete munhu anouya ari mabhonzo kudai so, ari mabhonzo kudai so, shaya dzadai so, ganda rakuramba kubata ganda, mafuta akuramba kubata paganda apa, munhu aida kutendeuka. Wanga uri kupi? Waidyiwa nenyika, chipedzwa nenyika kwese uku. Wauda kufa wakufunga kuti ah, kune, kune postori nokuti wada kufa. Hanzi ah, munhu unokwanisa kutendeuka wakufa. Munhu akatendeuka akufa munhu anga ari pamuchinjikwa ndiye akatendeuka akapinda akufa iye. Iwe uri pamubhedha apa kuti nyasha dzacho udziwanirwe. Ishe haasi pasaidi pako. Uyu akaenda ishe pasaidi pake akataura direct, ishe mundirangarire, akapona. Iwe uri pamubhedha apo, zvauri pamubhedha apo iwewe upenyu hwese haunobvira wambotaura naishe, haunobvira wambotaura naishe. Ishe haatokuziva, obva wati ndinopona, Mwari ndiponesei. Unoti Mwari hazi here kune nhubu dzakaita sewe dzisingari kunamata Mwari, dzoda kuita zvenyika, kana dzakufa dzozoda kutendeuka nokuti dzakuziva dzakurova pasi. Mwari anoziva kuti variko vakadaro. Seri kweguva hakuna munyengetero. Kutendeuka uri pabhedha kuti Mwari ndatendeuka, hakuzati kuri kutendeuka nokuti panodiwa Jorodhani. Watendeuka wakufa iwewe kuJorodhani, unofanira kujorodhwa kuti upinde. Nikodhimasi akauya akabvunza, nhai baba, ndichapinda seiko kuushe hwenyu? Ndobarwa patsva here ndiri murume mukuru? Zvikanzi, aiwa, iwe unofanira kuti ubarwe patsva, tokubhabhatidza, takubhabhatidza muJorodhani, uchabarwa patsva. Zvino iwewe uri pamubhedha wakufa, watendeuka izvezvi uri mabhonzo, tokutora here tienda newe kuJorodhani? Ukasarohwa nechando here ukafiramo iwewe mabhonzo kudai? Saka kana wakufa hakusi kutendeuka kwe kureurura, woreurura hako kuti Mwari ndiri mutadzi. Mwari zvaanoziva futi ndiri mutadzi, hazvikuponese izvo zviya. Kana uda kupona wakasimba kudai so ndiwo nguva yekuya kuna Mwari kuti Mwari inini ndiri mutadzi, chindigadzirisai Mwari, ndiye mudziyo wakanaka. Ipapo chete Mwari anofara kuti munhu adzoka uyu, simba raMwari robva raratidzwa mauri, kwete kuti wava mabhonzo. Vamwe vari pamabhonzo, Mwari anobva akuitirai nyasha, wama wada kufa pamubhedha, Mwari obva ati ora ndakupa mukana wekunamata, muwedzerei dzimwe 10 years dzekurarama, obva wamuka pabva pamubhedha paye pawakasimba, 10 years dzopera uri kubhava futi. Same process yakakuuraya ndo same process. Uri mudziyo wakaparara kare, uri mudziyo wakafa kare. Pauchafa iwe uchava nemhosva huru kudarika vamwe. Dayo wakapiwa mumwe mukana wekutendeuka ukautambisa. Panopisisa chaipo chaipo muhadhesi ndopaoneka wakaiswa iwe ipapo. Pekuti panyatsopisa chaipo chaipo ndopaoneka uchinzi ndopako. Da wakapiwa mukana ukaramba. Ukapiwa mukana wekunzi dzimwe 10 years utendeuke ukaramba kutendeuka ukadzokera kubhawa iwewe. Ukadzokera kunohura iwewe. Ukaramba uchiba mabasa uku kambani yabroka newe iwewe ukaita utsinye uchitira murume wako utsinye uchitira vana utsinye iwewe kanzi ukaroya hama dzese dzapera nekuroyewa newe iwewe makuhwa ese pakangonzi makuhwa pakangotaurwa zita rako chete vanhu isobva toziva toti haa saka ichokwadi akazvitaura kutozikanwa nebasa remakuhwa kuti kana mangotaura iye chete kuti iye zita rake rakangobuda panyaya chete moziva kuti ndiye chete azviita, hakuna mumwe. Zikanwa nemabasa ezvakaipa. Chokuti zita rako panotaurwa pataurwa kuti ah, amai vaye vanoimba, amai vaye vanonamata zvikaita, anoda Mwari, amai vaye vaye, amai vaye vaye. Kwete kuti zita rako panotaurwa kunzi ai amai makuwa baba vangotaura zita rababa kunzi baba vaya vaiti anodhakwa achidhakwa chaicho Ngapambotaurwa kuti kana pakataurwa zita rako panotaurwa kuti ah murume uyu akunamata murume uyu ah akatendeuka zvokwadi akatendeuka ah tatenda taimudza kuti asati atendeuka but ah takazoona akatendeuka mukomana ah ari kunamata zvisingaite kuburirwa zvakanaka panotaurwa zita rako ngataurwa mune zvakanaka chete kwete kutaurwa mune zvakaipa ini ndichiri mwana ndaitaura somwana ndaifunga somwana ndairangarira somwana Zvino ndava murume, ndabvisa zvose zvoumwana. Nokuti zvino tinoona pachionioni, tisingaoni kwazvo, asi nenguva iyo tichaona neziso nezviso zvakatarisana. Zvino ndinoziva zvisakakwana, asi nenguva iyo ndichaziva. sezvandakazivikanwa neniwo. Zvino kutenda netariro nerudo, zvitatu izvi, zivo, kutenda netariro nerudo, kutenda netariro nerudo, kutenda netariro nerudo, izvi zvitatu izvi chete izvi ndizvo zvinogara, asi chikuru pakati pazvo ndirwo rudo. Kutenda netariro nerudo izvi ndo zvichagara. Zvinhu zvose zvichaparara panyika yose, zvichaparara zvose, sirivhera, ndarama, zvose zvichaparara. Pachasara netariro, pachasara nekutenda, pachasara narudo. Izvozvi zvitatu izvi zvichatsvagwa mauri kuti zvirimo here. Asi pazvose izvi nyanya rudo ndiye achatsvagwa kuti arimo here mamuri rudo uyu. Ndarudo kana ari mamuri zvinoreva kuti mune mavara emweya mutsvene waMwari. Zuva rekupedzesera nyika ino paichaguma, Mwari achatsvaga shoko rake matiri, achatsvaga kutenda matiri, achatsvaga tariro matiri, achatsvaga zvikuru sei rudo matiri. Tendeukai, ibvai pakutadza, ibvai pakuita utsinye, ibvai pakutadzira Mwari. Ushe hwokudenga hunoswedera. Takabarwa tiri mapofu. Upofu hwedu hwakauya nekusanzwa shoko evhangeri. Wakauya kuti Mwari aratidze simba rake matiri, kuti Mwari akudzwe matiri. Pauri ipapapa utone mukana iwewe wekuti Mwari azviratidze kwauri. Une mukana iwewe wekuti utendeuke pamberi paMwari, kuti Mwari akukudze, kuti Mwari iye akudzwe, uye munziyo wakakosha unokudzwa naMwari, ubhabhatidzwe muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene, ubarwe patsva, kutaura kwoumwana kubve kwauri, utaure semurume mukuru akura pamweya, kwete kutaura zvemwana. Kutaura kwemwana ndekwekuti ndikauya kuchechi ndinopiwa here sirivhera nendarama? Ndikauya kuchechi ndinopiwa here basa? Ndikauya kuchechi ndinopiwa here mukadzi? Kutaura kwemwana iko, kutaura kwemurume mukuru ndekwekuti ndikanamata Mwari ndichapinda paradhiso yaMwari here? Ndichaponeswa here pakuguma kwenyika? Mweya wangu uchapona here pakutambudzwa nenyika ino? Ndokutaura semunhu mukuru. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvoreva Mweya pakereke. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu, Jehovha, kubva zvino nekusingaperepere. Amen.